Ndakagija mugomo wangu. Ndakuti ndichiti wakuda kuzara pandanzo kamwe kamwana kachiti mazara zvimafuta pandaregedza chiboro chiye panaenda korasa. Pandagija futi. Zvikanzi zviri kubuda futi zvinyama pandarasa kechitu. Kochi 3 ndo pakadaidzira futi kuti zvimafuta zviye zvabuna ndati arege ndindogija. Saka ndagija wazara zviye zvika zvakazvati kwambe kunge dripping. Pandandotakura here ndoita sei pandadira kuchikirabo. Apa chikirabo chachingorasikirawo. Pandati rega ndimbomire. Pakauya kamwe kamwana zvikanzi ndikuda hangu yokuwachisa pandakabheurira pandagija futi. Makabuda chipisi chakadai so ndakabva ndarasa mvura yebva naenda ukatowe kogaririra. Ndakaiona half bucket. Mangwana yacho futi. Ndandinomwe mukadzi patagija tiri 2 zvikanzi mvura izere zvinyama. Ndakati yaiti ndotakura inosusa tinoita sei. Patangotakura mvura iyi yadarika. Mungwani yacho ndakapauya futi. Ndakabudiwa nobvudzi mugomo. Saka ndakazondoita kutora kajira kwako osusa. Ndo dambudziko randiri kunyanya kuona rakaitika pano. Iwo mudumbu mokubva kuwana iwo wakagara waano wese wakahwara nomudumbu. Inini chaimu makanditambudza mudumbu. Ndakamboti ndauya tati chine magarden ari padhuze zvemashiripiti. Ndaida kugija ndakaya kuma 2 ndichida kugija usiku ndichitaimira mvura yacho yaita zvekupera. Ndakaona chipoko apa pano garden apa. Chakangoraita sokufurasha kudai soka ndakandodonhesawo mugomo nokudzoka kumba. Ndichirowa sporo. Handino ndakataudza kana kuita sei ndakandosvika kurara. Ndakazozvitaura kwachena kuti ndandamukira kutsime. Asi moto wandaona pagarden ramai mangori apo handichamukire futi. Ndingati dambudziko shuwa kubva kuwana wadiki. For these and more stories, tune into Zim News Bit TV.